Right. Mamamu kuta ora zvamwari kuya kuya tapedza tabvako. Iri Bible iri mapepa akaprintwa. Harina basa ba. Zvichiita sei kwamaichi wako mamuchi onyererwa. Mazvizwa. Mira ipapo ndirudzoka. Right. Kana manga muri kufunga kuti makau yako uchine mukaka. Hakusi kukena nikuru kwa mazvizwa. Muchiri mu Egypt. Mazvizwa. I party to ye Egypt. Mazona, muri kuchi? Dai dzisada kuchi? Party to Egypt. Yes. Oh. Bisa hembe dzangu. Mazizwa. Muchapfeka matsoto enyu kusvika babenyi atenga hembe. Matsoto amakaya nondo vamune muchindo chinjanisa. Idzi hembe dzangu ndikusamba. Kana ndazobara mwana unoti wangu. Mazwa zvandataura. Ndandobara chete. Unopfeka hembe idzi. Kana akaita mukomana dress runopinda. Mazizwa. Izi yarangu iri imari yangu. Chicha hembe dzenyu. Basa riri pare kuita rakawandisa panapa. Rati shiti wengi. Onyere wana maishi wa. Tako onyere wa. I'm going to make it. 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 I'm I think break when you show about one to go to the Magabo. What is what? In a bad darrow, I'm free. In a map paper, I know bad darrow. Don't you guess I could pick a motor person with you? That's all matter. Tell a bite up. That's all. Not you, I'm brought along with no pana. Baba! Ibaba! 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 Kabuti ni ndaka kurowezo kuti mwana unorara kuti ndirurwadziwa. Ndozvamurutaura. Muruti ndini handizi kurova mwana nondiringo mwana ndozvamurutaura here? Ai ndozvamurutaura handizi. Ndirudzoka inopedza basa. Sikadi. Sikadi. Sikadi.
I'm going to go to the house. You are never with Marania with room of a city. It is me. Huh? Drop for the Santa and Zerman and Roger away. And now I teach you with the Marine Marino and Marino Day. Teach you with you. Huh? What about that change of mood? Pushing your mood? Muruzola and that change of mood. Pushing the same papa about us in Mazuswa. Muslim down in Vinica Maitua. Ana makasa mauko mangu ndangu ndino disciplina kana mwana washaisha iwe ndakarova mwana isina zvaita here anga ita muskanza muruzvizwa uyu saka mamuri kundi reporter saka zvuto kuitira zvei izvo ndezvo zvekudi iwe ukamubara mwana wako iwe akasara nomunhu ana mukare nemutraise chingwa ka mangwana anozonetsa Do I know that I could and don't get me Muska Zizzo Mamanum? So, I'm going to take this issue into my hands. I'm giving you today and tomorrow.